tichingamiza changano nemaposha kwavaita tichikumbirana nemabandiko echireka kudzisero muzvimamuzvimwe kumbira kugadziriswa nemurume wangu ndekuti murume wangu ndatanga kugara naye 2016 ndaita mwana wokutanga tagara murume akabva aona kuti zvinhu zvaoma vanoti aona kurogerana kwatikuita uku ndinakana mari vanambodzokera kumba semunhuwo ndikaona kuti ndinogona kudzidziswa kumba vandadzokera kumba vandagara zve 2 years ndiri kumba kwedu ndagara 2 years ndiri kumba kwedu uyo akazotanga kufona achiti ndakushandira kuchini saka ngenibona kuti zvinobuda sei kuti zvogadzisa nyaya yekuti tigari tese ndakutanga enda kuchini kwedu ndikabva ndabata pamuviri pemumwe mwana ndabata pamuviri pemumwe mwana mubi yangu akazoti aziva kuti ndine nhumbu mabvabhoti foni dzaita down semunhu ane mukadzi wangu zvadaro ndokuti 2020 mwana achizvarwa wechi2 2020 mwana achizvarwa ndiri kumba kwedu akabva azomutsvaga mwana we atozvarwa ndakumba kwedu mwana azvarwa ibva nditi tizodzokera kwachakuona ndokwaindiroje saka parugara ndokwandiri wachakona wakandisiya dambudziko ndorokuti ukuroja urugara wega nhani ndida kusvika pane nyaya yangu ndipe kuti uyo akazonditora kuti tigarisanei handiti tagara futi zvese tanatsogarisana 2021 kusvika pane zvinozvi uyo akazoita breakdown muna April last year kuti handichakwanisa kuya kumba kwako saka maramba nenana atikaita nofadza akangondisiya tangoisa mameseji andichakamba kwako chichichi saka pandaida kunatsonzwisisa kuti kugara kwese kwandikaitawo naye ndichimuitiro wana ndakana chandiri kuona chaari kundiitira kana kuchengetera wana kwacho haasi pamberi paunovu ndakana chavanonatsoziva kuti ndogara naye mudzi itaure mimwenyu pepe asina chikumbiro kuti tichengete mhuri yatikaita tsvage kugara pari nani pasitokoi kuti ndakuta kuti ndobatsira nokuchengeta vana ndazvinzwa kuti batsira nokuchengeta vana patikaita tese kuchengeta sei vana unovana vangani tuvana vana chachengeta sosokuza mabozo chengeta so mabozo zvinoiteka pamusoro ya vana ndobatsirana kuchengeta machengetero andichaita vana ndekuti changu vachengeta sei machengetero andiita vana ndagara ndinawo chanoita wana ndechivapavo semumwe wacho wanoda kuti wacho ndeichitori naye atokumba kuna iyanimwe wacho uyu ati wakamutsvagirai pamukagara mese pachakonda muchiroja muchiri mese here makaramba saka ari kuitei kwachakonda iwe ndiwakamuisaka kwachakonda ya ndine saka mubvise kaumubvereko kwamutora ya ndopatikatosangana ndopatikatoonana kwachakonda akatofona itobvambo kwavantoa kwachakonda ndiwakamutuya kwachakonda ndikurojere tati mudzorere kuvabereki vake pamusoro epinyazvibatike nadzimanga ava takaona na 2014 kuti 2016 wauta 2014 munovana mese here vana vari kupi mwana imwe ndi 19 vari kwachakonda mwachazvizota kuti ndati vari kupi kwadzimai vari kwachakonda enda unovadzorera mumba kwavo
iwewe vabereki vake chete Wachakona mabaka vega. indova zoromba kwako wazokoya musi wa8 ida kuzotoenda kwaseumba kwako chete pamusoro pemwana wakutaura wakati aende kuna mama kudati mwana uyo wakati tuya nemwana ndaenda vatifona kuti uya nemwana mama oda munhu wokugara naye ndikaenda nemwana ndandana mari pane chinhu pandapero chamana mariyo yakunetsa kuti ndikafonera vakaaa izvozvi zvikadai kune mwana izvo zvandikasaura nawo fonera cheikuramba ndichaziva unoyamswa 8 musi wa8 kana asikachengete vana chizvisitwa zora mwana wacho kushora kwamusoro kwamoto next case